Hey people, Jimmy Mupeti, would you say, Chinaka Tracy, how you, Muri boy people, how is it? Muri banya here, how you? It is say Friday. Belinda, is it Belinda or Belinda? How are you? Muri boy, Muri banya here, guys. How is everything? How is your weekend? Weekend yatanga nasi ke. Say. Musvimwe nyenge uri sei? Ronald uri sei. Precious Ngurita, my Hannah, how are you? My Tilda Madao, Eunice Chikwetu, Jiri sei. Muri boy, guys. Let's see here. Suinashe mishi. Guys, mazita mamwe munozomboisa ndechiko ndeyekuti ukaguguliwa uzoonekere. Tuinashe idazaramborione. Tonash. Tapiwa Manyanga, sei. Timandewa, how are you? Munyara Zishara. Hanzi muchiri kuJoburg here, please inbox. No, you must inbox me, Mimi. Budi Munyara Zishara. Munondi inbox la mondi uzoti was good. Inauye ndirimo mu Johannesburg. I'm still here. And ndingada kuriva nhema kuti ndikapedza life ndokutsvaka ndokuinbox that would be lie. Ndikatopedza life pamwe pfungwa dzangu ndienda kutofunga zvine zvataurwa nemunhu ndiye ndatokanganwa kutoti pane munhu atindi inbox. Ngatione ndiani. Nikosi iwe ndagoita mudiwa wako papi iwe. Hanzi yesikanishema mudiwa ndagoita mudiwa wako papi. Omi say George Farai Machokot, how you? Emilia Cambo, Johnny Anaya. Kuri kutonhora zvekudere vati vanhu vanobva vaita kuita kunge panhu pandakabva pasingatonhori zvekudaro apapa. Gogo maitau saruchera kuri sei. Makutonditisidzira zvepa kuti ndiri kutoshaya kuti matonhorero achona anyanya kuita sei guys. Ngaindigoisa link. Chinhu ichi zvachofuriza zvena Jehovha musiku yedenga. What happened? Okay. Regina Rere uri sei. Loveness Makani gandise link. Gandise link tivone. Buri Simkai, how you? Wayne Kufam. Zimbabwe vari kutonhora vanotanhora zvekudaro here. Tasvika 100. Fatima Kolimao uri sei. Guys, muri boy here, muri banya here. Joston chando ya chiriko zveshuwa utashuwa memory mavia uri sei. Muri boy here. Katimbona Erika Zemura uri sei. Chikomagara ndakuona Nox bla how you? Ndavamhoresa hey ndeise kana Trishwera, you're growing. Thank you. Hati mujoni muri but handi kana mati kuZimbabwe kutonhora saka ndongodzokerawo chinonyatsotonhorwa nechando. Mave Gomba uri sei. Katlego, oh my God, Katlego chimbopinda Katlego uyambondiudza nyaya. What's happening in Botswana? Katlego, come here, my sister. I miss you. Katlego. Florence Nyamadzao, Vitalis Mangoma.
How are you? Zvisi. Tiribo, kuri sei? Tiripo. Hanzi pojezi Ndepfeke. isikafu. Hanzi pojezi rakapfeka. Iyi ndechemuhuro ichi. Chisikafu. Murezve vazvita. Zvakadonha. Ichiita iwe Vhiki Victoria Dehwa handimboregi kuedha munhu ukangouya kuseri uko ndinokuedha handinoona uyuyuyu itoriwo first time yangu kumuona Florence nyama dzavo mubhokisi unless ndatokangamwa unongobaya Wakangana. ndakangamwa nditi vanhu Eh. vawandisa unobaya Handinyanyi zvangu linki kupinda but ndombopinda. mina ndichimuudza handikuona linki iri randiri kuisa apa ka unoribaya kana waribaya unoita follow zvese wopinda mubhokisi ndinokuona kuseri uku saka kuda wakagomera muzhira saka watofunga pamwe chi handina kukuedha then futi kana ukapinda kamera yako yakakrosa kudai kunoku inondirambira kuti ndikuedhe Trish Chiwera, thank you. Excuse me. Uri sei Florence? Moro zvinayo Precious? Yes, Koshero. Yes, Florence. Yes, uribo. Ari sei baby? And how are you? Wagontora Shona? Ntaura. Ati ndiri Moro bored. zvinayo iwe? Yes, Andy Shero. Yes, Auntie Shero. Hey. Uri bo, unonzani? Stand. Tando. Yes, Auntie Shero. Tandonzi Chantal. Hanzi? Chantal. Auntie Chantal. Chantal dzo. Uri bo here Shanti. Wanga uchitei nhasi? Akatuna wakatuna. Hinge chinakidza katuni? Ungoshona katuni. Oh, inonzi chii zita rayo but wandiona here pane Blue. Inonzi? Blue. Yanga inani mukati, yanga chita nezve. Vachitamba. Vachita sei? Hi, Shero. Hey, how are you? Yes, uri sei? Bobo, uri sei? Tiri bo, Florence, uri sei? Yes, zviri sei? Kuenda ubara musoro. Tiri bo. Apa? Wastresswa nani? Mukushigona sei vanhu? Hapana, hatisi tichastresswa iresu. Okay, good. Aine Madonna. Anaudona Sister Shero ari background. Ndeipiko Sister Shero. Ndiripo nhani ndine chipi pane ndatsvaga ma-earphones. Alright. Ndeipiko Shero. Otherwise, usina memo. Omijamba kamera yako yakacross handikwanisa kuedha buda udzoka. Emilia Campbell, how are you? Emilia Campbell kokurova nhaiwe. Pane zvanga zvichiitika. Zvii zvanga zvichiitika? Shero, ndoda kumbobvunza mubvunzo kuna Emilia Campbell. Emilia Campbell, uri related nana Campbell vekuchitungwiza here? Wanzwa here? Handisi kuvaziva.
Alright, pamukufanana kwemasenema. Because ndiana tsano wangu wakaroora hanzvadzi yangu vekwaKembo. Pamwe vana sekuru zvavakabva kuMozambique kwavakabva uko vakangobva vasina kuzofarirana kunoko. Okay, it's fine. Esi Omi. Hanjani zvisi? Omi. Esi Precious. Omi zviri sei? Esi Memo uri sei? Emilia Yesi, Arnold na Florence muri sei? Chero? Chero zvanenge uri kuita kagodo indava chii? Chii newe? Apaka? Enda kuti akajealous. Pautomboroswa Arnold. Imagine munhu ari kusvotwa wena. Akunodzambirana kuna Arnold. Indi kutomhoresawo zvakanaka kuti hesi Shero akunomhoresa Arnold kana ndiwo Precious. Munyatsobvunza Shero ane nyaya. Imagine. Uri kupi zvako? Shero hesi. Hesi Shero. Shero hesi. Hasi kundiona. I don't know why. I don't know why. Wamhanyira kuna Arnold. Malips handisi kuona munhu ari kumuvha kuti malips kuti Shero. Yes, ndiani? Ndini naPrecious. Tiri kuti hesi Shero. Unogobuda kwaiziko. Precious hesi zvako waswera sei? Ndaswera bo Omi, uri sei wewe? Ndaswera bo kwakuri sei kubasa nhasi Precious? Kwangu kwakadhakwa, kwangu chinetesa. Ndachingokufunga. Kana neni mawani. Ndamboedza kukufonera usingabati phone ndangoziva kuti uri busy. Ini namba yako manje ndandisina kana ndida kungokufonera kuti ndingokwanisa kunzwa kuti uri sei. Don't worry. Tarisai kaluku kaShero manje. Precious, don't worry zvaShero achajaira. Shero achajaira zvake kwatadi achati eke. Anyway. Ukuda mvura here? Masikati makona kuibhokisirana. Ukuda mvura here? Why this now? Hansi, can you please add? Ukuda mvura here Shero? Alright. Koma ice. Mpe mvura Precious, paShero mvura. Ine ma-ice, wanza ma-ice. Iwekera, yunza ni Precious tone kapu yako? Iti tone kapu yenyu. Yenyu ani? Yedu na Precious. Yedu na Precious. Ikapu yedu na Precious. Vamasavu munzwe Shero watanga. Alright, Katego. Kana pana ndakupinda guys ka unobaya link randaisa umandi kwasingo kuedda unototo kuedda kana waya kuseri right now handisi kuona ma guest saka unofana kuuya kuseri unobaya link randiri kuposta mapitira muneti akasiyana nemamwe ayayo. Zviri sei kuhama dzangu dzese dziri mubox? Tiri box sei? Kwakadhakwa. Koinda Aluisi
Alwis andikwanisi kukuedha because device rako rakakrosa buda udzoke futi. Hanzi ndonege vanhu vanosvika vachingoti pari kuitwei pano panotochingotara nyaya dzisina direction guys. Zvikondiwe asi wachinja yekera kani wachinja username naiwe. Anodi wewe sei uchiuya wakadai device rako kudaro. Yes, Arnold. Gadzira device iwe. Yes, Yatokugara zvakanaka urigadzire Emiliana zvakanaka. uyu natinotenda Kembo mune ukama. ndiri kuZimbabwe Shema. Zvebasa rei ndatigadzira device rako unoziva wakafokasa neapapa kudai so hamina zvatinobva rakuita device rako. Muvha foni mbichana. Tinotenda anogara ku. Mbichana futi. Zvanane. Chitaura henyu. Nokabandebele. Makadii. Lelo milanzi unoridii. Nokutaba ndebele, how are you? Vanhu asi ndindafuriza kai. Esi noku. Hapana Noku uri kuhwere. Uri murima usita sei? Ndiri muguva handisonyatsooneka. Memo Arnold muri sei? Ukavona ndiri muguva here guys. Ndiri bho Zvakuna kutula nokutemba. Emilia muri sei? Esi Arnold. Saka naiwe nokutula nokutula. Nai nokutula. Nasi Friday uri kuswera uchitini. ari sei kumalevo Friday iri sei weekend. Friday iri bro. Zviri sei weekend risi mauramba makanyarara. Asati aitanga. Varamba vakasi. Friday yakadhakwa. Tasepata kuwanikwa munhu. Friday yakadhakwa kuome asiri padhuze pangu. Hanzi? Nyatsodzogorodza kunzwa Shero Precious. Muudze Shero Precious. Ndati Friday yakadhakwa because ome hasi padhuze pangu. Haiwa kutingana kwani Jobari wani. Iwe Shero. Ndapa side pako. Precious ndapa side pako azvone. Ezvine zvake ndismell your perfume much. Katinegada kupinda. Waona manje kandichika. Rekatinzwe Shero ane mavowels. Tamira mavowels. Angu na Precious. Aiwa ndasina mbonzwa nyaya dambonzwawo dzimwe nyaya mana kuti mbondiudzawo nyaya dzinonakidza. Ngatitange mavowels mberi. Ndakakudza iye Uber yangu. Chimbondiudzaiwo dzimwe dzingori weird dzakangoitika kwamuri dzakakangama. Ndakakudza iye Uber wangu. Nhasi ndagona, nhasi ndazoita zveBolt zviya ndazvozvigona. Asi iwo ndazotora munhu uya mai mwana. Ngotanga kundiudza nyaya zvikanzi wona vanhu vatodhakwa izvozvizvi. Ndikati zvikanzi zvavanoita manje vanhu ivava kana vakatida nesusu veBolt kudaiwo so hanzi anenge akadhakwa obva asvika obva avata kumashure kwanzi kana ndakusvika ndobva ndatanga kubvunza kuti iwe shamwari ndiperi pamba pahanzi vanenge achingoti enda apa pamwe ndatosvika padestination. Ndikasvika mubva maita sei zvikanzi ini manje ndofamba nechigubhu chemvura ndinovadira. Ndikasvika kumota ikatoda zvikanzi ndotomudira mvura kuti muka shamwari because anenge adhakwa apa anenge late night apa anondipedzera nguva yavo. Akachondiudza nyaya rekuenda toudzwa nyaya rwendo rwangu rwatonakidza.
Shero iwe Shero Uber Shero. Uber ava isite company kana kuti chii? Handizivi Ikambani. I think so. Iwewe nemota yako unotongonojoina, unotongoenda wotonoregister kuUber, just like take a lot Uber, yo Taxify yacho yoyo. Anyone. Saka uine mota yako unokwanisa kunojoina then Uber then wobhadhara mari. Guys, ndakusarwa ne5 minutes ndobva ndaenda live yangu. Why? Ndobva data ka guys. Tokutengera data isusu. Tokutengera data isusu. Richard uya nedata iwe? Zvisei princess. Pane uyu princess wada kundibvunza something. Kokudebheni uchauya rini ko? Kandazive ndaichataura neazvanzi yangu nhasi. Vasikana uyaiwo kudebheni veduwe. Veduwe ndasuwa Diamond ndakuda kutoenda kumba ini. Wasuwa Dai? Shero? Wakati kuya naye Dai wachina kuchoso. Ani wakavhara zvikoro. Ndatimboya wakakujobheki kuno kumboadvertise wakabusiness kangu. Ndekei? Ndita zvebeauty. Zvemakeup? Kazvemusoro? Zvebeauty, massage, makeup, eyelashes, waxing. Ndita zvakawanda, nails. Zvebeauty zhinji. Tobhadhara kati mabhururu guys. Saka ndi-inboxire apa nhamba dzangu idzi. Nekupe nhamba. Okay, isa nhamba. Ndiri panonzi paJimston. Ndikuuya kuka mangwana ikoko. Uri kuya kuJimston mangwana? Okay, ichisa nhamba. Ndobvuma kukuona kana tawirirana papayment because chelete ndikutoidawo. Ndokutaura kwacho kwandiri kuti totaura ka. Munondibata panhamba idzo dziri paWhatsApp totaura. Kuzveshuwa zvaMwari kuJimston ndiriko mangwana. Ndikuda mwana watete wangu ari kugara kuJimston. Okay, saka tinotaura pafoni. Alright, sorry, excuse me. Tinotaura. Alright, matoita basa kama pamwe motogara pedo navo, pamwe motovaziva, pamwe wandoya kusalini penyu. Vari paraini ripi? Handizvivi, ndakangopuwa address ndinongoenda. Ishero chienda live Shero. Chienda live. Shero chiseva data. Chiseva data Shero. Chienda live Shero useveka data. Ini zvandinoona ini. Ndiye munhu angashanda useva data here akuzora lipstick izvezvi. Abdul auya zvozvo. Abdul auya. Saka kuto how are you, Hassan? Hassan, how are you? Good on you. I'm good, thanks. Shema is not here today. Shema is not here today. Hi, Hassan. Hey, how are you? Good, and you? Hassan in the house. Hey, look what's happening. My way down. I don't talk with the Shema. Makeup aina ujeka. Yeah. Shero data rapera. Acha save banga kuda data rawedzerwa.
Nonga Hasani watenga 1 gig. Mai wezangu. Kwaya munhu wacho ari kuitirwa wacho naasi kutombozviona. Hassan, take action, Hassan. How is it, Mr. Precious? How are you? Take action. I'm fine, Mr. Hassan. Take action. I'm good. You see all that? My. No. Yeah. Guys. Nagarambwa na Hassan maskati machena. And Hassan, you Hassan, what are you doing here, my friend? My friend. That's why I said I don't want to talk to you. What is the problem, Hassan? Because I know that you wanna start talk too much. No, okay, I talk too much, my friend. Okay, Yeah, I talk too much. Hassan, why you look guilty? Hassan, Look what is the problem? Look what Shema is doing. Look what Shema is doing because of you. Yeah, I can see. Yeah. Just to change your mind. Asuda kuenda out izvo zvika. Hasani zvewe. Yes. Ari kutoendera out uya. Uya zvauya. Hasani ngandiya Oh my God. Iya. Hasani anenge akasvikirawo zvakanaka. No, Hassan, what happened with your hair? What happened? I take out. So where is my boyfriend now? Where is that guy? Where is my boyfriend? Please don't tell me he's working again. He's going to work. Yes. I don't think he exists. Nati. Hassan, she's asking. Yes, my brother. What did you do to your hair? Nati. Nothing. Why? Magerwas. Kugerwa nditi. He looks different. No, Hana juice. Hassani, where is your jacket? Yes. Who 6 pack was guys? Where is your jacket? My jacket is there, but I'm feeling hot. I'm sick. You can see me. Okay. I'm sick. Oh, soon. No, Hassan. Yeah, Don't say you are sick. Don't say you are sick in front of a lady. So what am I saying? You should say I'm chilling. Get well soon, Hassan. Get well soon, Hassan. Get well soon. Okay. Did you go to the hospital, Hassani? Yeah, I was there. Look now. Everyone is saying go to hospital. Everyone is saying get well soon. But you are not sick. Let's hope it's not COVID. Precious, you need go anyway. My baby is at to get well soon. Kuna Hassani, ya chigwale wa kutajela speda. Precious, I'm supporting my fellow men. Eh? I'm supporting my fellow men. Yeah. Hassan is my fellow man. Yeah, that is so good. Yeah, because me, I've got all me. Nati, how are you? Nati, what do you say? Okangonyarara nai. Sister Nati, what do you say? Freezer. Asi Nati aka freezer. Yeah. Kwendakanyararira zvese semunhu ari kudzirwa ari pasaidi paPrecious muda nditaure kuti side by side ndotaurei. Anyway, Hassani.
Imagine. Data rashero raigara rapera. Millicent, yes. Data rashero rinobva rapera. Rashero ranzi rapera kudhara ke. Razopera sei. Hasani, good night. Mendi guys, nendi udze Hasani chirunguti ngachibva pano. Ari kusiyisa guys. Hasani, good night. Take care. Rest, my friends. Night. Okay. Achimwene Bye. tapita. Okay, endani bwino tiona. Millicent Mwene bwino. Zikomo kwambiri. Naneso ndathokoza. Nditu. Millicent ngadzoka. Millicent aenderei guys. Milisaudo ndada kuti uyaiti Unotaura chiMalawi. Shero, wotonobikira akabota Hasani tomorrow. Ini manje ndenda kujobheki. Ndipesa kumakumbo. Nobikira Hasani porridge. NdekuMalawi. Kure kwegava. Kana munomboilisira zumbani. Ndakazvimaka to the last extent. Ndolita sei? Last extent. Aya tamudonedza Shero ngaagare ikoko. Pano ndopapedu manje. Ngaagare ikoko. Pamwe jete razopera. Jete rinogona pamwe razopera jete rake Shero. Aya harina kupera richiripo. Ambozorora. Vesta network yake. Ndinotomuvhevheredzawo ndigotomuperekedza kuti ndite Uber yake. Pamwe angazouya ndingazoiona ndagadzirwa lashi imwe chete. Wodamuperekedza na princess. Ndoitwawo pamwe ndozoya ndaitwawo lashi 1 izvi. Ini ndochiita Uber. Tepi yenyu ndoda kuita waxing ndoya inoita manje ndonyatsokuita waxing. Saka ndinouya ndinotoperekedza Shero mangwana. Unoiziva here waxing? Handitomboiziva ndozviona ndasvika ikoko. Saka Shero mangwana ndotokuperekedza. Mangwana ndotoenda newe. Ndekundura bvudzi yekuisa bvudzi nejeo yeku. Hey Sekai, hey Nati ukufriza. Sekai na Nati muri sei. How are you? Ripo. Ya urunzi. Omi noswera nekusera ndisikuziva kuti mamuchitaura kuti chii. Guys, ndakuenda live yangu. Iribo. Ati anoruka kana musikana uyu. Anoruka. Anzi anoita zvekufesi. Izvozvi Anzi unoita zvese. One kuruko anzi anoruka here. Kana achitoita zvemakeup it's obvious kuti zvemusoro anotogona. Hapana munhu akakubatawo kuseri wobva wazondipodzawo kuseri ikoko. Mangwana handisi kushanda. Ngoya wakananga kuJamestown tosangana ikoko. Alright, iribo. Alright guys, bye bye. Ndakuinda ini. Vari kusangana kuJamestown ndiani nani? Iyenizve. Ningi Omi uri kuenda kuJamestown. Ndisikuenda ini kana kuenda kusaluna meno kwavataurana uyu. Ini kuenda kuhama dzangu. Guys, ndichanyatsokuudza zvako Precious, ndichanyatsokuoneka musha. Shero udandifurira kuti ndichapamberi kana kuoneka. Nemunhu wako ini. Guys, bye bye. Good night. Bye.